vanoda advocate Nelson Chamisa, show me the signal. Itai kuti ahoi izve so in the comment section. Ladies and gentlemen, I'm back kunge msana ndauya zvekare nema updates. Pane nyaya dziri kuitika. Munoziva kuti ndiri munhu kuti handingouye mahara. Kana chinge ndatouya pane zvandinenge ndatonzwa ende ndiri 1 gig ndoremerwa ndobva ndatoya ndoti mwachu ndichingokunzwisai. So pane nyaya iri kupisa muma streets e-social media iko zvinezvi. But tisati tapinda panyaya yacho, zvakakosha kuti kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane, nekuti this time toda kuisumudza nenzeve takaibata pamweya tichiita kuti so ma streets iko zvinezvi ari kupisa. So pane nyaya iri kutaurwa naadvocate Nelson Chamisa panapa yandiri kusangana nayo ma streets, but a lot of people vari kuratidza kuti havasi kunyatsonakirwa, havasi kufara nestatement iro rabudiswa. But inini aiwaka nyaya dzimwe, kune nyaya dzekuti kana ukangodzinzwa hadzikunakidze kana dzisina kupfura nekune vakomana veaction isusu. Saka ndangoti ndipfure nepo pamwe zvichida unogona kudzidza 1 or 2 3 things panyaya iyoyo, kana kuti unogona kutonakirwa kana kuti kuona something ipapa boss. Ndoziva kuti vazhinji tinenge tine zvakawanda zvatiri kuona. Now advocate Nelson Chamisa vari kuti the best decision I've ever made in my leadership journey was to walk away from MDC and CCC. You will thank me later. Hanzi aiwa chinhu chandakatoita chandakagona munigirikini yangu kubva ku MDC neku CCC ndo the best decision yandakaita mucareer yangu. Ndo mashoko abuda ari kutaurwa na advocate Nelson Chamisa panapa. But maZimbabweans hamusi kunyatsonakirwa nestatement iroro. Ndinoona kuti vanhu vakawanda vari kupopota zvisingaite. But ndikatarisa another version yavanyora, because yavainyora part 2 vachiti zvoni the best decision I have ever made in my leadership journey was to walk away from MDC and CCC. You will thank me later. I had to break the cycle of going in cycles, and that was my best way to teach ED a lesson. Ndo statement ravabuda vari kutaurawo kune the other side but maZimbabwe zvacho zvavari kutaura zvotobuda wakabata kana zikoti paside. Saka kana uchidriver gara uisa seat belt unoona ngokudubuka, kana kuti uriko kwameno handisi kuziva ndekupi akatobe achaziva kuti moisa ma-earphones moita zvekudii because ana baba vakatsamwa kunzoko, vabereki vakatsamwa zvekurevesa, but handisi kuziva kuti kutsamwa here kana kuti kuita sei, because unoziva sometimes there are certain things vandinomboona zvangu inini zvekuti kune vamwe vanhu vekuti vakanyatsorwadziwa nemovie yakatona Chamisa chaizvo chakazorwadza vanhu kuti havana kuzonyatso explainera kuti zviri kufamba sei, zvaitirwe chii, handozona. Koitawo vamwe vekutoti hatimbotaura zvekuti varwadziwa nevavo, vanhu vekuti vanga vagara vachitowana pekutomubatira Chamisa kuti Chamisa todede, ende vamwe vari kufara nezvakaitika izvo. Saka nyaya yacho iri pachi, iri pa2, zviri pa2 iseda vamwe vari kuuya vachimuataka vari vanhu veZANU-PF, kana kuti vamwe vari kuuya vachimuataka vari vanhu vekuti vakarwadziwa nedecision, because it was not easy kuvhota. Kune vanhu vese vakavhota munokwanisa kupupurira kuti dzimwe nzvimbo vamwe vanhu vakatorarira varipo vakatozovhota the following day, kureva kuti zvinhu izvozvo zvakanga zvisiri nyore kusacrifice. Kwakadaro vamwe vakabva kuna diaspora vachiuya munyika kuti vaite se vaende kunovhota, and unongoziva kuti unonge watoshandisa a lot of money, especially those who are in overseas uko vanokwanisa kuti unyatso kuexplain kuti ayo kuno kumanje takatoshandisa ma-US akati saka it's part of investment yakatoitwa nevanhu. Saka pa investment yakaitwa nevanhu iyoyo kwota vamwe vairaise mari vaikunganidza kuti project kana kuti movement yacho ienderere kumberi, zvakasiyana siyana zvakanyatsoitika ipapa. Saka ndo patauda kuti chionesana manje kuti vanhu ava ndevapi, pada unzwisiswa kuti even tikachiro kada kuti ndeve ZANU-PF vese here vangabva vaita ZANU-PF, but tikoona kuti vanhu vane ma-grievances, zvichemo zvirimo. But chandafarira nje kuti hanzi advocate Nelson Chamisa inini ndezvo zvakaita kuti zvinhu izvozvo nditiche ED a lesson. Handini kuzoona handichangorambe ndichingoningirina asi muchanditenda later. Alright, let's watch the space. I'm one of the people wekuti ndichatotenda later, ndichavatenda zvechokwadi, because ndiri munhu wekuti ndakabhiliva, ende vanhu varapa vakutondimakira nyaya yacho kuti ndakabhiliviswa naadvocate Nelson Chamisa, ndakabhiliva, ndiri mutendi. Ndosaka ndichiti padiki ZANU-PF ndopinda nayo ndoibata pamwe kuti ndenge ndichibata ZANU-PF nenzeve ndichirovera pasi, handimazviona. Now Like I tipinda tinzwa maZimbabweans vari kuti chiwe kutanga kuti I thought you were the one who was taught a lesson by ED. Panza aiwa pamurutara statement rekuti ndimi makapa ED lesson. Ndikufunga kuti ndimi makanhingirikina. Mumwe ari kuti let me start with this proverb that says when the bush is on fire the chameleon must abandon the walking style of his ancestors. Mashoko ari kubva kude mumwe kuti aiwa kana sango richibvira
haiwa kani karwife ngakamire kuda kufamba mafambira aita vamwe vekudhara vadzimu like vadzimu vako kana vaita toti kana sango rakubvira unotsva uri imomo ukazorwadza sekuri kudondotsva unzi aiwa tsviramo because inoziva kuti hakuna chinhu chinorwadza muri Zimbabwe kuti alright for example you are running a political party vanhu vonzi pahaijegwa political party yatorwa nemumwe munhu akutorikola vanhu akutoisa maorders saka unenge uchiri necontrol here over the party unenge uchiri president here of the party because madecisions akadaro anofanira kunge ari madecisions ari kubva kuna president weparty andingozviona but inini up to now kurwadziwa ndakaita but how did chabangu happen ndo zvinhu zvinanhasi zvekuti ndinetsa mwoyo mangu ndakashaya kana one munhu akanyatsondipa genuine answer ndakatrya kumbotaura even those guys vanga vari ma-MP vanga vari mudhuze vacho ndakati guys chabangu uyu akazouya sei simba iri akarowana kupi zvakanyatsofamba sei kuti igozonzi chabangu aita zvese zvezve I understand vamwe havana kunyatsoda kuibata zvakanaka but let's watch timboona kuti vamwe vari kuti kudii handiti umwe wari kubuda panapa hama one do you even know that some problems are like 96 and even if you turn upside down you still remain 96 ndo zvekutaura kunzi mamwe matambudziko haapere muchidimbu the cycles you are creating so that people walk around in them instead of walking straight they are to remain on the same position you move out and create another imwe ndigirikini iri kubuda kuno umwe just wait until the next election CCC will be using your face on their logo we are going to have a good laugh mashoko ari kushandiswa ari kutaura lebuke kuti aiwa ichadzoka zvakare pakanzi pari kuitwa mamwe maelection CCC yo ichaita se ichava ichikuitira the same thing yekuvashandisa face yako how can you teach an 83-year-old president who is now serving his last time in which world will he apply your teaching when he is already 83 years and going into retirement inomanga mashoko ari kubva kune vanhu ameno inini ndo zvandingangotaura angu mashoko ndekuti ameno ari kutaura nevanhu muri kumanzwa but angu ndekungoti ameno apeno kuti aiwa kana muri kuti muri kudzidzisa munhu ane 83 years lesson ndekupi kwaachazonoshandisa lesson iroro because iye akutotonga pekuita sei pekupedzisira obva aenda wari kuti pregnant statement at least if you indicate which lesson exactly that you taught him it might have opened people and eyes and see really that you did teach him a lesson but you end halfway before saying exactly what lesson did you teach him. I think vanhu vakawanda vakamirira donyadzonzwikisa kuti lesson yakatichwa president Mnangagwa na advocate Nelson Chamisa kana kuti na president Chamisa ndeipi is a presidential lesson handiti nguzwana because unoona kuti vanhu vakanzwa kuti nikikino lesson vanenge vakufara chaizvo asi vada kunzwa kuti asi iyo yacho yakatichwa inonzi kudini. Alright, panapa ari kunzi in Africa the first year of marriage the man speaks to the woman listens in the second year the woman speaks and the man listens in the third year they both speak and the neighbors listen. Vero icho machinzwa zvachinotikirira ibhinduro dzese dziri kusanganiswa na advocate. It's not so much about where we are coming from, it's all about where we are going. Anything without known structures, Congress, constitution will be very problematic. Ndo mashoko andiri kuona panapa zvekare ari kusanganiswa nevamwe unoziva kuti zvizhinji zviri kutaurika but inini ndangoti ndingopfura nepanapa because munoziva kuti kana ndichida kunikirikana nyaya dzacho dziri kutaura hadziperi. Kune vamwe vari kuita kushaudha ndisati ndakambosangana necomment section yakadaro ever since kubva ndichizvarwa handisati ndakamboona vanhu vanodherera kudai so I don't even know kuti zviri kumboitirwe chii zvinhu zvese izvi because inini toziva president Chamisa vari munhu kuti you know I don't know kuti ndingaexplaina ndichiti chiko one munhu ari pamoyo pemazimbabweans anguzona but tikushata vanhu vari kuzoya chituka vari kubva kupa ena handisi kuzoverenga comment yavanhu vari kutuka ndari ngoverenga vanhu vari kutry kumeka sense that's all vari kutry kutuka sorry zvenyu ndai munoita zvamuri kuita ikoko enyu achazonoverengwa nevanhu vezari ini panapa handisi kuzoita izvozvo dautongoperera panapa ndichiti kune munhu wese ari muSouth Africa yoregistrwa company vovhurwa FNB business account education research is the way to go ya Owen is the only one angakwanisa kuregister company okuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit and aunide kuenda kwaari unongotaura naye panhamba dzandatoisa idzo dzidzi otokuitira ari kwaari ikoko. That's all I want to say for now. Ndomboti ngatigumire panapa.